Tete venyu Mutuke vadzoka zvekare nhasi nedzidziso yandinayo muzuva ranhasi. Saka kana muri pane vanyarikani kana kuti pane vana vadiki vari below 18 years, try kuenda kure navo. Handiti musazovhurewo kure kuona zvandiri kutaura kana kuti kuteerera zvandiri kutaura vana varipo vachinzwa. Handiti so avoidai kuenda padhuze nevana kana kuenda padhuze nevanyarikani. Okay, nhasi ndinoda kudzidzisa kunyanya kumadzimai. Madzimai nhasi ndoda kudzidzisai kuti mabhora evarume venyu anobatwa sei. Handiti kana tichitaura zvemabhora mese munomaziva. Handitika nhengo yemurume mabhora ake aya ungamabata sei kuti anakirwe afilewo zvakanaka kuti uri kumubata. Handiti ndochekutanga. Chechipiri ndichada kudzidzisai zvekare mamwe mapatsi aungagona kubata murume wako kuti aite sei mafeelings ake akasike kukwira. So panyaya yekubata mabhora apa, kana uchibata mabhora emurume wako kwete kuzobata kunge munhu ari kubada kumenya orange kana kuti kuisa chimwe chipawa chiya. Handiti munoziva kuti anorwadza ukamudzvanya zviya ari very dangerous. Ndosaka muchiona zvichinzi munhurume chero any silly mistake pamabhora ake ipo paya unomukanganisa. So kana uchibata mabhora emurume wako, trya kuti zvive soft. Handitika kuti seuri kupurusira, so noti kuridzvanya bhora riya ukaridzvanya uri kutomukuvadza ende uri kutoita kuti uri kutodzinga mafeelings, because paanonzwa kapain kaya feeling inotiza, feeling iri easy kuunza uye zvekare iri easy kutizisa. Handitika saka tryawo kuti zvive soft, zvive zvinomunakira. Handitika ndopakubata mabhora uchinyatsopurusirawo, uchipurusira zvakanaka, noti kubva wanyanya kumpanya kana kuti kukanya no, ngaangobatwa zvakangonakawo zviri soft. Handitika madzimai. Then nyaya yekuti ndeapi mapatsi atingabata varume vedu akawandisa, asi nhasi ndichakupai mashoma mamwe acho ndichazopedzisa zuva rinotevera. Handiti zuva ranhasi mapatsi andoda kukuudzai, pati yekutanga iyo ndeye munhu wese, kiss chaiyo. Ukanyatsogona kuikisa chaizvo mafeelings emurume wako anouya. Handitika okay, touya munzeve umu. Munhu wese kana kuti murume wese ane mafeelings munzeve. Touya zvekare mumusoro umu. Mumusoro unomupuruzira uchimupuruzira munotori nefeeling mumusoro imomo. Touya muhuro yake umu. Huro yake uchinanzva pane feeling kumurume apa nokupaona apa chitabve rurimi rwako uchinanzva up and down pane feeling kumurume. Okay, touya pano padumbu pake apa, kubva pachest apa zvichidzika. Handitika dumbu rese uchifamba napo kudai so pane feeling kumurume. Unenge uchiita lolo uchipuruzirawo zvakanaka. Handitika kwete kuzonyanya kumbanya kudai hanzwe feeling. It's like kungopuruzira zviya uchiteedza kudai. Then wasvika paguvhu apa unoshandisa rurimi rwako uchitenderedza muguvhu make umu, pane feeling kumurume ipapapa. Touya kumusana uku. Musana wake kubva panotangira huro apa kusvika kuzasi kunoperera musana uku, ukateedza chigomba chiya chekumurume chicho chiya chine feeling yakaipa singaiti kumunhu wechirume. Then touya pasi petsoka. Murume wese anotori nefeeling pasi petsoka, unopabata kudai so chipadai so pane feeling po paya kumurume. Handiti then muzvidya umu, pakati pezvidya zvake apa, unopapuruzira uchidzika uchisvika panhengo paya uchipuruzira uchidzika uchisvika panhengo paya pane feeling kumurume pazvidya apa. Handitika okay, ndo mapatsi ane mafeelings kuvarume waya. Ende chamunofanira kuziya, paune feeling napo iwewe ndo pane feeling nemurume. Hatina kumbosiyana takangofanana. Handitika otherwise tikadotasa kusiyana kwedu maybe 5%, takangosiyana padiki. Zvinhu zvese zvaunofila iwe paunofila ukabatwa iwewe anotofilawo mafeelings. Do you know kuti kumurume pamazamu chaipo nyatso dzake idzi ukamubata nyatso patori nemafeelings. Saka paunonzwa mafeelings ako ziva kuti nemurume wako ndo pane mafeelings ake. Handitika takangosiyana padiki. Okay, musare zvakanaka vazukuru vangu.